Kofe FM radio internet station. Kofe TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Muzuwara nasi ndichadzidzisa shoko ra Mwari nemusoro weshoko unoti munana wako uri muzvinosekwa nenyika. Haleluya. Shoko redu ndichariverenga kubva mubhuku ya Luka chapter 1 kubva pa verse 5 kusvika pa verse 22. Pakanga kuine murume wainzi Zakaria nemudzimai wake wainzi Elizabeth. Vaviri ava vakanga vakatendeka uye vakanga vachitya kuita zvakaipa pamberi paMwari. Asi dambudziko rakanga riri pavaviri ava nderekuti vakanga vasina vana. Hallelujah. Say I love Jesus. Nokuti Zakaria wakanga atova mutana uye mudzimai wake Elizabeth wakanga atochembera vasina vana. Haleluya. Asi nerimwe ramazuva Zakaria ari mutembere achipisira Jehovha zvinonhuhwira, mutumwa akamushanyira. Haleluya. Akauya achiti kuna Zakaria, ndini mutumwa Gabriel, ndatumwa na Jehovha kuti ndizokuparidzira mashoko aya. Haleluya. Iwe uchava nomwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Johani. Mudzimai wako uchatakura pamuviri agopona. Mwanakomana uyu mugomutumidza zita rinonzi Johani. Haleluya. Saka nyaya yakazonetsa kuna Zakaria. Wakati kumutumwa, saka ndotenda sei zvamataura izvi kuti zvichaitikawo mukati mupenyu wangu, nokuti inini ndava mutana, mudzimai wangu watochembera, tisina mwana. Haleluya. Mutumwa akati kuti iwewe utende izvi zvandataura kuti zvichaitika mukati mupenyu wako, uchava mbeveve kwemazuva akati wandei. Haleluya. Imagine uri kukumbira zvimwe zvino mukati mupenyu wako, kana kuti wakanguri wakumbira zvinhu zvisingaitike, asi now yazosvika nguva yakovo yekuti Jehovha vakuropafadze nezvose zvawakanguri wavakumbira mukati mupenyu wako. Haleluya. Asi iwewe nokuda kwedoubt, nokuda kwekusatenda, wachida kunzwisisa manje kuti saka ndotenda sei kuti zvamuri kutaura izvi zvichaitika, nokuti iwewe wangatova munhu wokuti kana dziri nhau dzemwana wangatongoti inini ndotongofa hangu ndisina mwana, ndichingonamata Mwari wangu, hapana chakashata. Kana riri dambudziko riri mukati momuviri wako wotongoti inini kana ari mapirizi kana chiri chii ndotongofa hangu ndichimwa mapirizi waya, hapana problem, ndichinamata Mwari wangu. Mwari wangu vachandichengeta uye ndo vanoziva zvose zvoupenyu hwangu. Uri munhu akadaro wanga ava kutongozudza kuti inini ndichatongorarama zvakatongodai, hausisina tariro, wakutongoti zvose zvakanaka as long Mwari wachizviziva. Haleluya. Saka now mutumwa azokushanyira manje achikuudza kuti zvose zvakakumbira kuna Jehovha zvadzazizwa uye munyengetero yako yose yanzwikwa na Jehovha. Haleluya. Saka wakuda kuchinzwisa manje kuti ndotenda sei kuti minyengetero yangu yanzwikwa na Jehovha, uchibvunza mutumwa. Mutumwa ndopo kuti
uchava mbeveve kwemazuva akati wandei kuti iwewe ugobhilivha kuti munana uyu wandiri kukuudza pano uchaitika mukati muupenyu hwako. Haleluya. Saka rega ndikuudze muzuva ranhasi uri mukati mesituation yauri mukati mayo, ende wakanguri wakumbira Jehovha kuti vakuropafadze naichocho chaukanguri wakumbire kuti vakuropafadze nacho, asi hapana kana chinhu chimwe chete chakaitika mukati muupenyu hwako. Rega ndikuudze ndichiti ichasvika nguva yauchanzwa inzwi raMwari richikuudza kuti zvose zvawakakumbira zvanzwikwa. Saka iwewe uchaona mubvunzo kuti ndotenda sei kuti zvose zvanzwikwa zvandakakumbira kwamuri imimi Jehovha. Haleluya. Jehovha vachakuudza kuti uchamboita mbeveve kwemazuva kuti iwewe ugotenda kuti zvandataura zvichaitika mukati muupenyu hwako. Haleluya. Vazhinji vedu hamuzi kutambudzika muzuva ranhasi nokuda kwokuti hanzi Jehovha vanoda kuti mutambudzike, asi kuti muri kutambudzika nokuda kwokuti pane zvakuda kuitika mukati muupenyu wenyu. Makanguri makumbira, haleluya, makanguri makumbira Jehovha kuti Jehovha ndiitirewo ichi neichi mukati muupenyu wangu, ende kutenda kwako kukatokuudza kuti ichi chinoitika ichi, asi pane dhauti inozouya inodzikisira kutenda kuya kwawakambova nako pakutanga. Haleluya. Say I love Jesus. Kutambudzika kwenyu kwamuri kuita muzuva ranhasi it's not kuti Jehovha vari kuda kuti mutambudzike, asi kuti pane chaakuda kuitika mukati muupenyu hwako chichashoka even ani nani achakuona. Haleluya. Elizabeth na Zakaria vakava nemwana. Elizabeth na Zakaria kana vakava nemwana, iwewe uchava nemwana, iwewe uchava nechose chaukanguri wakumbira kuna Jehovha kuti vakuitire mukati muupenyu hwako. Haleluya. Dambudziko rauri mukati maro harizi rekukuuraya, asi nderekuti Jehovha vakuudze mukati muupenyu hwako. Haleluya. Zakaria yakava mbeveve kwemazuva, iri nzira yekuti aone kuti Jehovha vachamuitira sekukumbira paigara achiita mukati muupenyu hwake. Haleluya. Same applies newe hama mudikanwa. Zvose zvawakanguri wakumbira mukati muupenyu hwako yasvika nguva yekuti uchiona munana wako muzuva ranhasi, nokuti munana wako uri muzvinosekwa nenyika. Haleluya. Nyika ichikuseka ichiti iwewe haufe wakabata mwana, uri kuzobata mwana wako gore rino muvengi wako akangotarisa. Haleluya. Kana wakanzi iwewe haufaniri kuroorwa, kana wakanzi iwewe haufaniri kuroora, uri kuzoroorwa, uri kuzoroora gore rino nezita raJesu, muvengi wako achida asingade nezita raJesu, nokuti warangarirwa muzuva ranhasi naJehovha. Elizabeth warangarirwa muzuva ranhasi. Zakaria warangarirwa muzuva ranhasi. Zvisingaitike zvichaitika, nokuti munana wako uri muzvinosekwa nenyika. Haleluya. Zvose zvawakakumbira ngazvitange kuitika muzita raJesu. Zvose zvawakakumbira ngazvitange kuonekwa muzita raJesu. Ya brada mazatali mahambra handozoya. Baba, nezita raJesu ndinonyengetera Baba, ndinokumbira nyasha avo vana venyu Baba, munana wavo Jehovha uri muzvinosekwa nenyika Baba. Kana nyika ichivaseka Baba, ichiti Baba hapana chavangagona kuona mukati muupenyu wavo Baba, Baba nezita raJesu varangarirei, ndinonamata Baba. Yaka brada mazatali mahambradoya ye bredezete limahanda ya bazaka brehende zoya rebebebe zata la hambrahando zoya ye bredo zaka brada mazata limahando ye bredo zoto limbrahando roboza ye brodi zata librahanda zaya ye dededebo zaka tarimahanda ye bebebo zika bradi mahanda. Rangarirwa nezita raJesu chese chaukanguri wakumbira ngachitange kuitika right now in the name of Jesus Christ. Rangarirwa nezita raJesu, rangarirwa nezita raJesu. Piwa chose chaukanguri wakumbira nezita raJesu. Munana wako uri muzvinosekwa nenyika, rangarirwa nezita raJesu. Ribadabo zikede brohondo zoya yabazozokote librahanda yebedobo zikadara mahando. In Jesus mighty name you are blessed. Ko-Fi FM. How
Handy Andy removed all the tough dirt from the castle. Many had tried to clean the castle's toughest dirt and failed, until a mysterious warrior arrived with a bottle of Handy Andy cream. Handy Andy cream with mighty microparticles lifted 100% of the burnt-on food, returning its shine and cleaning the toughest dirt from all over the castle. The warrior was then crowned Queen of the Kingdom. Handy Andy cream removes 100% of dirt twice as fast. Kofe FM. This is a voice of Kofe FM, the sound you breath. That is where you are. Altijd dicht bij jou. 13, top of the hour. Kofe FM.
Kofi FM. Dihambile, dibonile, banzi kelele, banzi nigile, dinga funanga, dinga buzanga. Ndiyahluleka ingqondo yami iyakhawuleza kuyehla kuyasa kuyafana ndonakele ndiza kuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona ndiza kuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona ndiza kuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona ndiza kuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona. Kofi FM.